Ndinonzi Leo Badure kubva kuorganization inonzi Facet. MuMaCentral munomu mukuwanika vana vari kumitiswa vachiri vadiki vachiri muzvikoro, zvinozoita kuti vana ivavo vadrope out of school. Ende vabereki futi, vabereki vazhinji havasati vaziva kuti mwana akamitisa anokwanisa, ane kodzero yekuti adzokere kuchikoro. Saka isusu organization yedu tino advocata vabereki zvese nevana kuti mwana chero wakamitiswa hakusiko kupera kweupenyu, unokwanisa zvakare kunodzokera kuchikoro, unokwanisa zvakare kuti iwe nemwana wako uchienda kuchikoro. Pane maproblems atiri kusangana nawo kune vanasikana vari mucommunity munharaunda matinogara. Vamwe vacho vanokurumidza kupinda mudzimba, izvo zvinozoita kuti vasazokwanisa kupedza kuenda kuchikoro. Saka tichitarisa izvozvo, vabereki vavo dzimwe nguva vanobva vangovati vaende kune varume avo apa vanenge vachiri nemakore madiki kuti vanokwanisa kukontinua vachienda kuchikoro. Saka vamwe vacho vakuramba vachifesa maproblems iwayo, nekuti chiri kunyanyoitika ndechekuti paanenge aroorwa angoita zveimba achakwanisa kuita sei kuenda kuchikoro. But kune vamwe vazhinji vanenge vachida kukwanisa kuenda kuchikoro but vanoshaya support yekuti vakwanise kubatsirwa kuti varambe vachienda kuchikoro. Pane imwe example yandinayo mumwe watinaye munharaunda matinaye, mwana mudiki zvisingaite uye ane mwana mucheche but iye chaari kuda kuramba achienda kuchikoro kunyange zvazvo ari muimba maai nemurume wake. Ndonzi Salombiswazi, ndogara kuMazove district ward 14 kunonzi ndakagumira form 3 chakada kuti ndiregere kuenda kuchikoro, peer pressure, kufurirwa neshamwari ndokaita kuti ndigumire panzira kuenda kuchikoro, ende ndoda kukontinua nekuenda kuchikoro. Ndakabva ndamitiswa, ndine 2 children, ndine 23 years. Naitwa Miss Manuere, development economist for Mazove district. Tikatarisa tinoona kuti mastatistics edu anoratidza kuti 1 in 4, in every 1 in 4 children, magirls, pane mainequalities ekuti either one of them anenge asiri kuchikoro kana kuti asiri kubasa kana kuti asina training yaari kuita. Then tikakombera nevakomana tinoona kuti vakomana it's 1 in 10, meaning kuti it's 10% of males ndo vanenge vasiri kuchikoro, comparing nevasikana tinoona kuti it's 25%. So pane kusaenzaniswa kwekodzero dzevanakomana nedzevanasikana. Saka tinotenda this day or rekurirangarira the girl child. Tikatarisa muno muMazove district tinoona kuti macases evana vari kuroorwa vari vana vadiki akawanda chaizvo. And tichitarisa futi nekuti tiri kubatanidza zuva ranhasi nekurangarirwa kwematicha yatinoti International Teachers Day. Zvakakosha because matichers are the pillars of development yedu, because kuti marights emwana aobserve, ticha ane part yakakura yaanoplaya. Matichers akatikoshera, saka tichifara kuti tiri kubatanidza zuva rekurangarira maticha, tiribatanidza nezuva rekurangarira mwanasikana, nekuti maticha anoplaya a role padevelopment yedu. Takatarisa Mazove district, tikatarisa kuti if the schools are closed, munoona kuti mastatistics anoti an additional 10 million yevana vari age between 15 and 19 vanenge vave panoita increase ma-early marriages nema-unwanted pregnancies. So tiri kuti zvakakosha kuti tiite ma-awareness campaigns akawanda ekuti vanhu vazive kukosha kwemwanasikana. Kune vamwe vabereki vachiri kubhirivha kuti mwanasikana haana kufanana nemwanakomana. So tinotokurudzira maprogramu akadai kuti dai achisvika even mumafarms nemuzvikoro nekumaruzevha kuti vanhu vange vachikoshesa kodzero dzemwanasikana. Chipoka moto ndakagumira form 4, saka chakazoita kuti nditadze kuenderera mberi. Pandakanyora ndakabuda nemamwe masubjects but mamwe handinayo, saka nyaya yemari ndo yakandikanganisa kuti ndizokwanisa kunyorera mamwe masubjects. Saka shungu dzangu dziri pakuti ndidzokere kuchikoro ndigowana kunyorera mamwe masubjects angu akwana ndiri kuda. Mama gumira form 4?